osa vakaisa mutemo mumaoko avo. nhasi nyaya ndiri kutaura iri kuzvombe zvakare dhani oroshiviri bhinifo vakachiwemba kiminiki yacha zvakuda kuti mboisa mari pakati kuti ndichitaura nevamwe vemuzvombe vari kushevedzera kuti kugara zviri kuzvombe kugara but anytime zvinogona kungomuka zviri pauri kana munhu akatonetsana nawe ingoti sori zvenyu chop chop zvokuti pakati penyu hamuzivi agarwa nemhepo. Murume akadana nomwe mukadzi zvokutodarika makore adarika maviri vachifambidzana. Pavanhu vaifambidzana ava izvombe pavanhu vaifambidzana ava mukadzi mukuru kune murume. Chandisina kuzotsvaga ndechekuti murume uyu anga nemudzimai wake here asi mukadzi ndaziva kuti angasina. Ndokubva vangosiyana mashoko ndichitaura nefriend yemukadzi uyu nokuti mukadzi vatotaura nezvake uyu murume vanotaura nezvake uyu vese kutaura kunoku vavi vafa shakabvu vafa vakafa zvakafamba sei? No, unyoro huru vange vasati vatobviswa nemapurisa. Murume ndokuti kumukadzi dai tambochimira zvokufambidzana iwe unenge wati kurei kwandiri. Mukadzi ndobva aenda kupi? Ndataura nemabhururu emukadzi. Vakadzi vamabhururu vanoti ivo ndo zvakataurwa neumwe wedu kuti kumira kwavaita kufambidzana ndo yanga iri nyaya. So mukadzi uyu munhu anozvifarira zvokutoenda kana kubhawa vachinomwa. So vaenda kubhawa vasiyana nezuro vachibva vaenda kubhawa vaenda kubhawa. Mukadzi uyu atozobva kubhawa kwakuda kunoedza achienda kumba kwake achisvika padhoo atozoonekwa akachekwa huro. Kutochekwa pahuro achekwa pahuro kudaro vanhu pavamuona vamwe ndokuita fungidziro kuti zvakamira sei. Hama kana kuti mabhururu emukomana uyu anova ndiyanga achidanana naamai ava vachiti handidarike tinotora mumwedu tichienda kubasa ndokunodaiso ndokuonawo zvakare akazvisungirira mumba make angokwira pamubhedha mamwe matrasses anokrosa pamusoro aya ndo azvisungirirawo kureva kuti murume uyu nemukadzi uyu vese vaita sei? Vese vafa. So ndakwanisa kutaura nevamwe vanhu vamukati kuti why tisingatye ropa remunhu nokuti iye kusvika kuti afe chaitika vari nechekuti atanga kusazeza kana kusvika kuuraya munhu. Atozoziva pedza kuuraya kuti zvandaita izvi mhosva that's why azozviuraya. Toita sei kuti vanhu vadye mhosva dzekuuraya upenyu hwevanhu? kana ivo zvavo vari pazhombe vari kubvuma kuti muitiro watiri kuita hauziwo kuda vanobatsirika. Ende nyaya idzi dzakanyanya kuwandira kuvarume ndo vane maoko akasvibaya. Kana kungadzi kwaurawa mukadzi murume anenge aripo, kwaurawa murume anenge aripo. So hatizivi kuti vanhu vanogona kubatsirika sei. Kana uri mutemo ungashanda nenzira ipi kuti vanhu vakangano kana kuziva kutya kuti no kuurayana kana kuti kuuraya munhu. Muno munyika yeZimbabwe hamuna hondo, hamuna. Inyika yakasununguka. Unofanira kufamba nguva yaunoda ndizvozvo, unofanira kuenda kubasa nguva yaunoda. Tine vanhu vanoshanda usiku, tine vanhu vanoshanda masikati. Pamba pako gara uri free nenguva yaunoda. Asi kana zvakuita sezvizvi mukati menzvimbo ende vacho vari kuzviitira ivavo vari kutosorera zvakare verudzi ngozi mhepo dzine vachauya saiyei kuzvinozvo auraya munhu. Ende kana ndichitaura nini shona yandakaudzwa neumwe mutungamiriri anoti iye ukazviuraya unotongwa uchinzi wakauraya munhu. Kureva kuti nhasi auraya vanhu vaviri, auraya mukadzi achibva auraya iye, kureva kuti auraya vanhu vangari vaviri. Asi nyaya yatina ndeyekuti toita sei kuti mweya wokupondana udarike? Toita sei kuti vanhu vadzidze kuti munhu haurawi kunyange mutemo wenyika unoramba? Ndiri kumbozama kufunga panapa kuti hasha dzinganzi dzine nzvimbo here kuti vanhu vekuku vane hasha chaizvo havadzoreki. Zvinombofamba sei kuda paakuda kuvanhu vanoongorora chaivo chaivo
kuti munzvimbo chinowanzoitwa chii chinovapa kuoma kwakadaro, chii chingaitwa kuti vanhu vanga vachibatsirika. Ndichazvi kuti paakuda vanotoongorora kana kuti chii chakaleka ikoko choita kuti vanhu vangoti hano even kana mubhora chamuchamu madefenders akaolema masekas akaloti uko kwakaboko angobata bhora chidani waina ikoko. So paroda kuongororwa kushombe kuti panyaya yemutemo saidi rakaleka kuti munhu vari kutambira saidi roro ndekuti vanhu vangopinda kafiye kakutya chinhu chisi chakaipa munhu kana chichiita ka anofanira kutangarira kuti zvine mubayiro ndinozoita sei paya kana vauya. Asi vanhu ava kutya ikoko mutemo akupo. Tiringotasangana nenyaya dzekupondana, angotsama chete anotoona kupfuudza upenyu hwemunhu kuri izi. Vanhu vanofanira kungodzidziswa kuti zvinhu zvinoda kutaurirana. Tanga tichitaura kuti hatisi pahondo, kana ikoko nyika dzine hondo futi dzinorira zvigodi, asi vanhu vanozotogara pasi chete vachitaurirana. Saka zviri unfortunate ndezvekuti pamwe pacho vanhu tinosarudza hondo, tauraya vanhu, takuwadza nzvimbo, tochigara pasi totaurirana. Madi kungotanga nekutaurirana musati maparadza upenyu nopfumi. Saka ndofunga nyaya inofanira kungodzidziswa vanhu kuti zvinhu zvinotaurwa, hapana mhaka isingataurirani, vanhu votaurirana, vorega kutora mutemo vachisa mumaoko avo. Ndofunga kuti kuri kuda ma-awareness campaign ari serious munzvimbo idzodzo. Ichokwadi. Mapurisa achionekera wochatsoonawo zvishandiso zvakanaka. Kana ivo marekodzi avo achitaurawo zvechokwadi. Vakomana vari paembrace apa anonzi zakomakoma. Pane vakomana vanokwana kuita ivo vatatu vari paembrace. Right. Ndiko kune nyaya iyi yandiri kutaura. Kune anonzi zakomakoma. Amyondi zakomakoma vanoziva kuti zvinorevei. Ikoko vateerera tiudzewo kuti zakomakoma zvinorevei. Koita anonzi iye Mr. Duterere. Koita umwe anonzi iye Mambudzi. Zakomakoma Duterere nasambudzi. Combination yacho. Wamukatseiko Mr. Innocent Muchenjekwa pamwe chete nalokati yamuroiwa ndibaba namai tuchi muti vakabata. Wamukatseiko mapuranga omwe vanowanika patichagarika apo ndisikakangana Chief Marange. Heya uyu anonzi Chief Marange uyu ane musika pamwe chete namapuranga omwe vanhu vane musika. Baba namai Odeni vanhu vane musika. Pavari apa uyu mapuranga homwe ndiye anotengesa maredhiyo ayo kuti ndainzi izvo kana isiri kubata National FM ndiruza makastoma. Uyu manje uyu anotengesa zvebuilding material. Heya uyu ukanzwa pasingarire chopa apasi pake apa akarohwa kana muchiziva kakati kaya